Makadi mhuri yeZimbabwe, zita ndishumbakadzi. Tinouya tichikupai nyaya dziri kuitika mukati menyika yeZimbabwe, nyaya dzezvinenge zvaitika munharaunda dzatiri. Tinopinda mukati menyaya dzechinyakare nedzinofadza. Nhasi tiri mukati medare rasekuru Sunzangara, uko kune nyaya yatasvika yanzi mirai munzwe mudare kuti chii chaitika. Hama dzinodikanwa, tinokupai nyaya dzinopisa. Ngatipinde mudare tinzwe kuti imbori nyaya yei yatidaidza kwasekuru Sunzangara nhasi. Mhuri yeZimbabwe tabuda mudare. Hanzi nyaya iri pano ndeye vasikana, vandaona zvitambo zvevanasikana. Hanzi mabhengi emusha, mabhengi amai ekuti vanobuda vachienda vachidzoka, vanotorwa nemhende vachidzoka, vachitenga shuga, vachitenga sauti, vachivaka musha, toilet ikadona ndo vanovaka. Asi kuti vanovaka yavo misha zvaramba. Wakadi yako mwanasikana? Tiripo ungatitsanangurira chaita kuti usvike pano nhasi. Ndakasvitswa nokuda kwedambudziko ramai vangu. Mai vangu ndakaziswa neshamwari yangu nokwasekuru. Ndakamutsanangurirawo nyaya yangu pandisisa kwasekuru, asi ndoda kwamai vangu vane zvavari kuita musoro pedu. Ini nemunini wangu hatirorwe, hanzvadzi yangu hairorewo. Kunenge kungoti mukomana anogona kutokumisa asi kuzotora zvekurora hapasisi. Ndotori mai, ndioona kuti pamba pajigwe, pamba paitwe sei. Kutoona kuti zera rangu hapana zvachiri zvamwari, pane zviri kuitika. Une makore mangani? Ne 26 years. Yey, ndiyo munenge bakunzi dzikombi mazuva ano. Chokwadi. Muri yeZimbabwe mwanasikana ari kuchema, ari kuti shamwari ndo yakazomonesa. Usangogara uchiti it's normal kuti ndanonoka kuroorwa, hanzi nguva inokwana. Hanzi kana pane akabata haikwani. Mwanasikana ndine urombo nedambudziko rawo narindatenda. Ino pane vakangondipa mushonga vachiti mushonga uyu mukaushandisirawo vana venyu vanokura zvakanaka vasina matambudziko akawanda. Saka inini ndakashandisa mushonga uyu kuvana ndisingazivi kuti mushonga usina kunaka. Ndokuona vana vangozogara hapana anororewa, hapana anoenda kubasa, vakangogara varipo kusvikawo vana vaona kuti zvavashupawo kana kuti vakazviudzwawo nani, kusvika vasvikawo kuti vazotaura nasekuru. Ndokuzoshedzewa ine kuti chiendai mutore mubereki wenyu muuye naye mudare rasekuru, ndokuuya kwamandoona ndiri pano. Ini kuti ndifambe ndinongonzwawo vanhu kuti ndiende kumaprofita, vanhu vanenge vachingoti maprofita wanonyepa. Saka handina kumbobatwa nemwoyo kunditsvaga kuti ndifambe. Ndongoti hangu pamwe sevanawo vasikana vanenge vasati vaonawo kukwira naye. Mukomana undati pamwe kukurawo achiri kumbokurawo zvake achaita zvaanoitawo. Ndokugara kwana ndakangoitawo nevana avo. Kunzi kana munongoziva kuti kugara kunoitwa mumamisha umu mune varoyi, saka mukageza vana venyu vaneputswa nezvenyu zvino. Iye akambokupa yani? Mai vakangondipawo vachiti hanzi ndo vakagadzirisa vana vavo. Saka imimi hamubudi henyu zvino anoza kuti kana munhu akadzi anobuda imimi henyu hamubudi? Kubuda kunoitika pamwisha inenge rakakubatawo ngobuda usiku, kana kwachena uchazivi ndozvaunenge uchiita usiku. Ndinotenda mama. Chamungada kudzidzisa kumhuri yeZimbabwe, vana mai vari kurera vana vavo vari vega, vana vavo vari kusangana nematambudziko akaita seari kusangana nevana venyu. Muri kuda kudzidzisa mhuri yeZimbabwe kuti nechiitiko chaitika nhasi masekuru. Ini ndingangodzidzisa hangu zvekuti madzimai emuZimbabwe dai vanga vari vamwe vaona zvandaona ini pazuva ranhasi, chiitiko chakaitika pamhuri yangu, ngatiregei kubata mishonga imwe yekunzi pavana vadai. Nokuti ini zvatonikanganisirawo mhuri yangu. Asi hamuna chigumbu nevana ino kuti vana vandifumura? Kana zvikakugumburavo unongogumbukawo hapasi, unodzokunuka somubereki kuti dai vana vacho vachibatsirwa vaona kuitawo dzimba dzavo, nokuona mukomana wavo nezvaanoitawo. Patinombofamba tichishanyira mune mamwe matare tinenge tadaidzwa kune zviri kuitika, vamwe vanoti kana vabatirwa zvakadai so vanobva vati sekuru inini dai mandisunungura matora. Vanobva vatoti zvazvitonditambudza kana kuti handina kufara, ndatorwadziwa nokuti vana vangu vangu vachishandiswa. Asi mimi mavandanzwa mudare mati aiwa hamuna chamukwanisa kubvisa pandiri kusvika hama dzangu dzauya. Sei mati muri kuda hama dzenyu? Ndichingoitirawo kuti pamwe vanhu hama dzangu vanozoti maenda sei kunobviswa zvatisina kuziva. Zvina ndakuitira hangu. Saka imimi asi muri kuda imi kuti zvinhu zvenyu zvibviswe? Sekutaura kwazvaitwa nasekuru vangu ndiro kuti vasunungure vana. Sei mavhunduka imimi panzi mushonga
wapiwa vana kuti vanogisa vachinozokandwa paruvanze ndanzwa mabvu ndomubvunzo wamabvunza zvine simba pamwe pese manotaura makaneta kuti kuna sekurina ndizokuvariwo here mubvunzo uyu ndaubvunza nechinangwa chokuti sekuru vanga vataura mumatare kuti kana ndagadzira vanava mukawana zvamunozobata muchazvionera saka ndopandacha ndikati dzimwe nguva ndikazonova kana kushandisa mushonga uyu mukova pamwe mungazogona kundikova asi mune mushonga wacho muchinawo iwo wamakati aiwa ndichina saka imimi mamuchitika seposa wanze mukawana chamunobata ndangofungira kuti pane zvokubata zvakudhara zvacho izvozvo ndatenda mama wakadikoa une makore mangani ndine 18 years 18 ndopa pamwe andokwambonotwa mwana kwakunzwa ropa rawo chichimanyamanya vanongodaro but hainami kutangu nami titomborinzokushaya sakatiwai urikuda kuti kana zvaunombonzwa kana kuchiva zvako kana but ndototi ndotodawo sezvikuita vangu but handinana feeling wanayandonzwa muropa mako ndochisimo chiya chinoda unochitoka kuti unomusikana uchiti dayari vangu but feeling achi ndakatoenda kwaari ndatoti ndarombozama anongondiramba kana kuchikoro kwaunowa kwabutamba ndakambozama but wese waindondiramba saka ndakangosiyana nazvo pamazera ako apa ndo panenge pava nevamwe vana vanenge vakuti vakarara vachiti anonzi mawet dreams aya vachirota nyama vachinzwa zvimwe zvimwe wauna chauri kunzwa ndinganyika handina saka tabva mudare sekuru vati pane dambudziko iwe semwana uri wechidiki unoda kuti kudii ndoda kuti yes izvo sekuru vati vachatibatsire ndingoti dai zvakangobuda dai zvakaita ndangoti usimunhu ndangoti usimunhu simuraramo mutombo wamwana asi paunotamba navo vanotombokudza kuti vanotombo nditi kweyose usingade zvawasikana but ndinongovaudza kuti handingozvilaiki anokaudzira ndizvilaiki but achandangovangodza kuti ndina mafeelings nazvo but anongaudzira handingozvilaiki ndimbokubvunza kune iko zvino nyaya pamberi kuti kune vamwe vari kuita mafeelings kune vakomana mukomana achita nemafeelings navakomana iwo hausi kunzwa futi mafeelings kune vakomana handisi saka kwese akana chaubvunzwa watsoka mudare muzukuru andira mchinge makuchengedza makumbo maunitanyanga twasanurai makumbo hadzi twasanurai makumbo mchinge mapinda mudare ndiweka wakasvika mukati medare nechazuro muzukuru hanzi ndiweka wakasvika mukati medare chazuro muzukuru unotora mbereko yakabara uye nayo mukati hanzi ndikakuti chena unotora mbereko yakakubara unouya nayo vanova mai vako kuti waye mukati medare aiveka muzukuru ndati nditauruka newe unoriziva riri kuitika pamweredza kwedzi hanzi namondoro unoriziva riri kuitika pakati pevana vako ndosaka ndati uye mukati mematare ano hanzi hapana chandinoziva naive chikomana umboriwo neharanga imwe chete watiwambofambidzana nayo hanzi une haranga imwe chete here yaukambofambidzana nayo kana kungochivawo zvako kuita se unotombofungawo kuti ufambidzane neharanga hanzi unombofungawo here kuti ndoda kufambidzana neharanga mukati mekurarama kwako kuita se hanzi kwete mondoro koino vazukuru kune mumwe murume wamangamboti munoda kugara naye hanzi vazukuru mune murume here mumwe chete wamungabvoti munoda kugara naye pakurarama hanzi kwete mondoro ndatika nditaurwa newe kana muzukuru hanzi ndati nditaure newe muzukuru irigarira wakabata iri unoriziva wanero hanzi iro raukabata unoriziva ka muzukuru ndiro randinorevazve hanzi ndiro randinoreva nasekuru hanzi handina chandinoziva mondoro asika ndiweka wakagadzira vana vako hanzi asika ndiweka wakagadzira vana vako ndingagadzire kuti vana vangu vasarorewe mukomana asaroore tarira kanhasi uno vana vako vari kuenda vachida kunopinda mukati medzimba hanzi tarisa uno nhasi uno vana vako vari kuda kunopinda mukati medzimba asi zviri kuramba sekuru ini ndiye ndichingotiwo sevana vandakasara ndichirera murume afa ndikasiyirwa chikomana chiri chidukuduku ichi
then chituo ndiwane vanondichengeta pamusha. Saka ini ndakangopuwa mushonga wokuti vana vangu vachengeteke. Ndiwo wandinoziva iwoyo. Koiwo murume paakazorora wakaityirei? Hanzi iwo murume wenyu paakazorora makatifambisa sei? Akangofa ega. Asingandiweka wakanga warifambira kwari? Hanzi nimi mavanga marifambira kuti marume asvike pakuzorora anova murume wenyu. Mushonga unenge wangopuwawo kuti muwirirane mumba nemurume. Asika nhasi unochiona ratambudza pwere ino ndiwo kuribata uri? Hanzi nhasi uno ratambudza pwere ndiwo kuribata, ndiwo uri kukonzeresa kuti vana ava vawane nhamo mukati mekurarama kwavo. Zvinenge zvangoitika sekuru nokusazivawo. Unenge usingazivi kuti ndizvo zvazvinoita. Hanzi asi wambenge uchiriramba wani naye muzukuru. Zvinotoita sei nekuti tinoda kuti pwere dzako dziyambuke? Hanzi zvinotoita sei nekuti tinoda kuti pwere dzako idzi dziyambuke? Ndisingaziviwo sekuru nokuti imi ndimi makavasheedza kuti vauye kunoka. Ndingaziviwo chii kana muchida kuvagadzirawo kuti vaite zvakanaka munongovagadzirawo vana vacho. Koiva hamugoni kungoziita kuti vagone kuregedzerwa here? Hanzi koino hamugoni kungozviregera here zvamuri kuita pavana ava? Ini handingambozvigoniwo pasina hama dzangu. Hanzi handingazvigoni sekuru. Zvino nhasi unora ndaakuda kuti ndibate ndinoda kusunungura pwere dzako. Kana uchingoda kuti uenderere mberi nebasa rako, iwe ndiwe uchaziva zvauchasangana nazvo. Hanzi nhasi uno ndakuda kungoti ndinogadzira kuti ndisungunure mhwere dzako vanova vana venyu. Kana imi muchine zvamuda kuita kuti muendere mberi nebasa renyu, zvaakwamuri muchaziva zvekuita. Aiwa, apa chimbosunungurai zvenyu sekuru vana ava. Ini ndinozouyawo nehama dzangu mondichenesa. Hanzi ndinouya nehama dzangu Changamire. Iwe wega haugoni kuregedzera? Hatiko iwe wega haugoni kuregera here zvaukaita pavana ava? Kuti ndichizviregera ndega ina handichazvikwanisi. Harina maipe. Ndine mitombo yandichada kuti ndipei. Hanzi hapana chakaipa. Ndine mitombo, ndine mishonga yandichaita kuti vana ava vasungunurwe. Ndinotenda. Tinoda kuti nditoda makwata aiti. Kundipiroga siku. Tinogara ndinoda kuti munosevenzesa. Hanzi ndiro randoda kuti munosevenzesa nemodoro. Hanzi unoisa mumvura. Ucharigeza. Hanzi mucharigeza nekurinwa. Mapedza sekudaro. Kana mapedza sekudaro moisa pachivanze. Handinzwa. Totenda sekuru. Hanzi munorinzwa here? Tarinzwa sekuru. Asika iwe muranda tinoda kuti uzive kuti uchinge waenderera mberi nerawabata iri, aiwa uchinge wasangana nazvo ndinonzisudza ngaya kana wanga usingandizive. Hanzi ndichinge ndaribata randabata iri, ukanoenderera mberi nebasa rako ndichinge ndabata mutombo wandabata uyu, uchazvionera wega pamhino sefodya. Ndinozoda kuti upetuke udzoke nehama. Hanzi ndinozoda kuti udzoke muno mumatare nehama dzako. Ndikubatsire ndikusungunure. Wandinzwa? Hanzi munorinzwa here? Zvinoda ndine mubvunzo asekuru ipapo. Kuti zvino iwo mushonga wamapa vana ava pavachaushandisa ini sani ndadzoka kuno hapana zvaungandikanganisawo? Kana musina ramabata hapana rinoko. Hanzi kana musina ramabata mushonga hauna chaunokukanganisai kusvika mapetuka madzoka mukati mematare ano. Aiwa ndinodzoka zvangu nehama dzangu. Hanzi ndinodzoka mondoro.